kana tatizo shutdown garai kumba mese because munhu wamuri kuteerera yeye ndiye munhu atiri kuda kuti aende. Kana aenda munhu magariro enyu achaimprova, masalari enyu achaimprova. Saka toda kuti uyu munhu aende. Kuna avo vemashops musabvuma kutikidzirwa takabva kuti vamwe musika vainzi tinokutorerai misika iyoyo. Hakuna munhu anokutorerai misika iyi, hakuna munhu ane musika. Musika ndeyeZimbabwe, saka hamutorwi musika yenyu, ndeyenyu musika iyoyo. Saka garai kumba. Chandinokumbirisa kuti mugare kumba ndechekuti pakurwisana kuchaitiwa zvikananga izvi, zvimwe zvacho zvine mabodyguards ane kuti, zvimwe zvacho zvakatsvagirwa mamesinari ane kuti panokwanisa kuita exchange yefuti. Saka munobata mune inonzi crossfire. Saka ichigarai kumba mese, tinoda kuchengetedza upenyu hwenyu.